Adzoka Tinono. Ngauye Tinono agare pasi. Tinono uya. Tinono uya kani. Hayo tangotaura nyaya ipere nyaya iyi. Hayo uya kani. Uya pane. Chigara pomwe ndabva ngumuru akatuwa vangu Tinono chimimba mpeche agare paside pafonsa. Tinono garapo. Garapo. Opere zvomani. Garapo Tinono. Gara kani. Wamurevere chiwo. Kushaya hunu. Kana vana vapana timborispekta kuti hapana hangwa. Takasimba zvakapfumira zvaunofunga kuti wakaita. Takasimba kure zvokunzwa. Titone nhamo dzekutoti stressa muupenyu. Pataura nyaya T-shirt iwe Alfonso unoziva kangani ndikutoda ndekana kubhero kuda kunotsa hembe dzangu T-shirt ipanapa pekutanga akahaya babagamu masingari babagamu anondirova babagamu Ungatsaurwa nempana yeyo. Vangondurarata kona njira muda kuchita kwiriko kana mvuta. Chatishe nenda mari kona nitori. Kupinda chini. Yangu yese yakapindwa kudhara ndatotengesa t-shirt $5. Nenda mari kuti $10 yapindwa. Nditengesa zvinhu zvangu. Kana vanhu yelo, wandirwa yelo. Chai yakanyora company itoriko mubhuku company. Zarini. Garapo Tinono, gara pasi. Gara pasa. Mbanayo gara pasa. Waro munhu ke. Ndamuro bozi angadandipinda akapinda zvibhakira kwandiri. Chaini akupinda zvibhakira kwandiri kana baba wangu chaicho ndakarambira ro apenyu kuti nokupikira ina menyo akafema mufema kazachibhakira kwandiri. Ndikutaura inini ndakasiyana nawisa unotaura vanonzwa kuti akameta gure. Inokona iyi masikaisa ndegure. Kunzwa kuti zvanontaurira. Gara pasi yompane gara pasi yompane kana time yako yakwane kusumuka utasumuka samda umamisana futi ndikupe ground futi saka nyaya yapera kaya yompane yapera chi na ndapotengera wachuta film utori hero ukonzere video iyi ukona sitenga super moon akapinga muri ndozvinoita vendetta Frankenstein style wamuratidza kuti wakapinga asatotize atiza nenozhi futi pane mawitness
ngoma za jetlare kumamisana kuti tiwe doro handizi ndo ayo ndo yasi pana umwe manje ngomkoma ataurowa nene manje abata aku drive anozari venera anofamba usiku uraize indida anamdaro kopa simpati kare paside nepaside itange munodana paside na side amuriwo ndongo itaita unenge abatwe nehasha bambo mwezi wanipa mambo ndiroba venangoti ayo hapana ndimkomongo andidisciplina kuti ndese ndiziye hunu murewa aiwa tanchidzoserana mukomongo auchikichirwa kupi tenda kumba kwedu kwatobhadhare aiwa kampana panonetsa tokona kunzita nhunga chinhu kusiruku tisina kunhunga iwo uziye ndozvakafanana neapa uchingozvikaira aiona ndozvakafanana neapa ndikona apa tatonzi dzakafanana kwamabhulango ende mabhulango andondudza kuti inonosukurudza girazi kuene girazi achena kanganiyo chiwina ndo zvinowanika unezakana uchitsvaga mari zvinowanika mabattlefield uchitsvaga mari kozi inenitsvaga mbani mari waize mabattlefield unosangana nehondo waize aichitsvaga waize saka nezvakawanda mutsvaga mari give me 5 million cha vanhu vakati arichi vamasiri mafungu hazina basa inenjitsvaga mari kai inenjitsvaga mari ini ndichitizana ndakudakisa makuseni mabhulango ndakudakisa ne vandakisa makuseni vandakisa makuseni ndakuroatenga marisoni nafesi mwezvezvi ndabva mukwapaidza tuma mbamai vari mbarangunozati ndine pfuti yandine kunhiwa limbomo madara maswere nombozi rise basi ko empty ka kuda vamwe motoro masi apapi koziyo ndiwakanyanya kufiwa pemkazi abuda bebe wakanyanya kufirwa alright bo inandafirwa zvakamurwadza inandaurwadza aujandaarwadza nekufirwa takafirwa mene zvaari saka utaura pane vanhu vese hapana akafirwa here pana ndo zvaari kutaura ndiri nherera ini muriwo ndo pane vanhu kutaura muriwo wanzi chiwo wanyatsokuudzwa zvikanzi zvinosiyana nemufano aiwa kona tata mufano ngasapinde mberi kandi wamurambidza wanzisiyana nemufano wadingomusiya hatizani tisheti yangu indotsvaga mari kainotsvagachipa mupedza namo iwe chayanga yakanyorwa inonyorwa yanyorwa nebepa nependropeni yanyorwa nependropeni yanyorwa nependropeni kuti wanhonga bhiropeni kana inki yeungonyora kuti kana chitsito kuti yanzi zvakati zvinotengwa zvinhu zvinonyora ndakani pachiventeta street fighting
Plus it's battlefield. Yeah. I never knew. Ama ndo zatiri. Ndo kunozi ghetto kwacho. Ndo kunozi ghetto. Ndo kunozi ghetto kwacho. Ndo kunozi ghetto kwacho. You know what we've got? Nane mayanga na bada. Afraid to come here Nazari mari unozeya uri kutenga mogwezo unozati nandakaibata maoko ere. Bata ndiwe kodondro. Pamodona kana coin. Hapana. Sei isina odona. Nambokuro wewe. Nambokuro wewe. Ndofetu wane aruwa. Yatadziona kuti Nambokuro wewe. Ndofetu. Amba wachenga super nemaranga iri muchitiita fight iri pane coin rambodona. Ani vanhu mamune mari. Ndo yandiri kukutuma futi pafight. Sari kawati ndo. Mpano Anaurwa mutoba. Waro jematsenga nzuru. Ai vakani we ameno ichakublegeti kuna vanhu vavezvigure kare vine zvamunoita ablegeta kuna vanhu vegure ja ameno zvamunoita plus kuteritori plus kuona ingoriwo muground mfana wano andakametesa chete mfana angachiti murovera angachiti murove wameta mfana ndakametesa wameta gure sha ndakameta gure nisha ndakametesa mdaka Jonjo asati afa iwe late Jonjo inini 2002 saka zvinoyereki kuti wameta ameta gure akujoina zvikure joina zvigure chai ndakajoina moto yasoti tsanangu ina ndibatwa siki kanisha Beriko gadibo ere ino ezinotibata kana woribo gadibo wanza saka paunenge watemerwa mushonga zvinhu zvapinda musystem awo wakametwa zviguru wabatwa nesiki iwe uda kujepa iwe warwara vanhu vakazvisina kavasina nama munanesina Indo mnama kauruma. Undechara kuti anzita. Izija kunzo iwe. Karapasi. Oya ngo. Oya. Ndabana tetu wono na utabuzi. Ndo nama bana tetu na utabuzi. Amazing. Isis. Sister Mount Bari. Makubvisana manje wapamamamisana. Boy one love ndo zvatoita tizvi. Mura watwa wo knockout ka. Ayise. Hadi sese baba. Boy. Mana ba. Ndasezwa. Jamani. Tosika muri vari patasa. Abamfesi wangu areas. Azimbozi yakiti. Jabona zona rodi azikuzovuka hapana ndinotomisa mahwana. Wapapedzeri. Wapapedzeri mahwana. Waisia amata bra magugu. Mimi uzi pa internet. Ukaenda nemoko tofini. Amedamboza ni wangu. Bani mureo unozaka. Saka unongotore maloya uzotoka paramosa Kama wezi Afonso inorizira ine andina kuti akuzomusa kuti nendichipfuta but tinoona uri kufamba ngozozvaita kazi aiwa muona iwe ewo mureva ita aikura angofa nibaba wangu anakufa dai ndiponda aingowina kandi aingofa naye saka nomona bedi iwe muri wakakujuma nebango ane kukabuka pari apo nofuka chicha ndazorambira ndimuruwa ane kukabuka munhu sha tatamba ane 6 gear anaro sarambo chimuopoza ega ndazo ukona ega waiziya pakazira ndosaka ndazoramba chitachi ndimupaipa kuti asaite chi pauri kuita se testing
Kona banamhlanga bandazosizana naye. Saka anetsone. Don't have a screwdriver again. I don't famba naye maphela umuziya. Kangani wanipabhawalele kutoda ndakabudisira stegi wakamira kuti ndakabudisira screwdriver wakamira akadzoka kumashure. Harara nokubaya pana Apa une makore mangandini? Zvino I'm 25. Apa udobaya wani? Kuda ndijeri kubutangani kandapinda jeri ndichibuda mari mandi manga nanda ruwa. Kujeri chako changu ndakaruwa 3 months wani. Ndonyatsoziyewo uchitedzera padheni pakunzi uchitedzera tinono kumbe zvakadi kushanda zviguri pamwe. Zvakadi kushanda zviguri pamwe. Zvakadi kushanda zviguri pamwe. Waenda kujerisei. Ayori Moskeni yonyara. Shama yangu Moskeni. Unodi kuti mkoti ubude. Ina yangu Moskeni. Makadi kuti mubude pamwe. Waenda kujerisei. Wamonzi watamba ina kujeriri. In life. Yo zalena mjeri murudziko. Cha yo kuona chi. Vanongoti murewa vanongoti ndiri murudzi. Cha yo uri murewa ndotokunyara kuona kana zvatachiita pa. Nanjitonyara mai vangu godza mai vangu ndimurewa. Kangani uripo nmadza kana papa pangotonaro. Kana papa izvozvo tonaro. Asi ndatokuti ndikakutangire. Ndikandese ndomuadvance ndese. Kufamba kwese kwati kuita usiku totofana tokuchenjerera because ani kuchenjerani Tsokera ugare pasi apa. ini ndorara mumba fonzo unozviziva kangani kuti ndimutsa norimusa na 5 okurugochi kabati pamuno Gara pasi apa. Hapana zvauri mutaura. Hapana ndakuzvene nochicha bhuti. eka nebhutsu ndikunochikisa Sei? basi yakanaka takuitora Unoitora kuti. takuitora iyi ndakaitora sei iyi ndakaitora sei iyi ndakaitora sei Ndakatenga nhasi. andakakupa mari Ndatenga nhasi aisvibisa. Akakuvhara bhutsu yacho yautaro chiki kuvhara kwakakuta. Anichiwana panzvimbo anenge akubanga. because t-shirt Imbavha akaumvana. Tinoona usimbavha. Ari anogara kujerero. Tinoona usimbavha iri. I'm a reggae star in life. I'm a reggae star in life. Saka aitwa achidati kutoita tsvaka imwe 5 rand. Chibagere. amapeya kuti Juliet. Takabhadhara. I want to be part of it. Waiziya? Hapana chatiri kuziya sha. But wadrive kwa. Andina 5 rand kupa munhu. Apa 5 rand yake Juliet. Vamboswera sei vamwe kumba 8. 9. 8. Mune wabati warowa. Anasi amangwana kuna akina. Kuna Windi. Windi president. Windi president. Mangwana matiketi nendi nawo. otigira sei obajaitwarafu Ai zvinozona basa. Vanondozendiwi anonzi vendetta, vanondonakira vendetta uya. satopinda Kwenda. Ndokunobva uvhendetta uya sei. What's the problem? Juliet. Vachivhendetta. Vavhendetta nobati.
Ale bata say Jeff. Bachi vendetta. Saka wakagarire pana bona usada kupinda muYouTube. Waichaka mutenga masuka. Ayo shawa. Kwe moshe. Mamena zafoja wadoti poti. Wana kambaira. Yo wamami iswa wega. Maya ndo zatinoita kuti tibude pa YouTube. Iwo uchimamisa. Atomutata kumamisa ndo entertainment yati. This is a ghetto. We are living in the ghetto. Waya kuno kuga. Sinomamisa na tichita sechifutisa. Vamwane mishonga, vamshinza wezvigure ndonzi murewa ndinokwira miti. Ita sei. Akwenda vamwe vari tokomanda fight izvo zvokutoti nditogona kuti vananga ndovamamisa vari pachiya izvo. Vamwe Hayi nipatike ni murewa vanike ni ndakaurwa 1 gwati chete haumuke. Makuda asangani izvoti. Saka unditi gudo manje. Rumba. Seka wakumuriwa. Godzilla. Nana asikatore video ndakutuka. Wazia warume wazie. Kuti hatuma monkeys tamba chikuru. Akurarama kwakanaka unoziva mazita mati Godzilla. And naona tantani. Hi boss. Hi boss. Hi. Boss, Savannah. You still need any Savannah? Okay. I'll take it in. Okay. Ati murewa hanzi wakachuka kusageza chete. Anukeda usaita sei. Ayo andibliche. Saka njanzi yako nyasha anoblisha. Murewa. Wachona chibhore niyo chapiwa natinoni. What a stupid. Chimbova pasi kunotuesa nemheni. Aya kundechi baba. Aya we. Arivero walikogara wapika kipi. Indotobobisa heti, indotobofamba na heti. Iwo wanaona mukona wakapfeka heti. Abane 24 years. 24 years wokugara wakapfeka heti zera lako. Ndo wale 24. Nestubu yako. Apa anogara akapfeka heti. Nemakore mangani. Pano potwa ne lightning thunder ngeji. Batana hiyo bana connection ya murewa. Lightning. Bana hiyo wanukona ne mavanga ya. Ukona pakaba. Mazine wana. Frankenstein unzo mazine wana. 40 years ningani mavanga mangani. 40 years. Frankenstein ndina kupfeka vendetta mask ya vendetta ndinomuza kuti ndivendetta Waboka man. Pamuri wangu ajapo. Konoka mamiswa kubalira parire. Mamiswa kusoa 31. Don't bet. Christmas is coming. Champa my presents. When my presents? Opening Boxing Day. Boxing Day ndinokatozviziva kuti hauye kwangu. Buzini kwangu kunonaya. Ende zvinonaya zvibhakera zvipfureka. Azvipfure kumeso kana pamhanza azvipfure. Zvinorova kana paziso pee. Tactic yako pakavharwa pacho ipapo chinorova siki. Bana ini ndakatewa na manyenga wana. Iyo mpana iyo ndakatewa na dombo. Dombo nomziya. Para nitarena ida kupa. Dombo akatrenwa na manyuchi. Wamwana mpana ndakupina ndakuisa msora. Mpana nda mna mama chitora video iri. Unozatori. Aiwa atitore video violence. Ndenda mu Enonovunza dhingo wanokuudza. Angoti wana abgati. Para pasi. Ni yangu ndava kuromwe munhu hapa waisa. Ndava kuromwe munhu ndava kuromwe ni saka maini chikuhila saka ndatadza kungotsumisa pano. Abadu wacho chibhakera chawarowa boka boti badamu.
Tange mombe yaro nedemo. Chaka chine mtsindo cha. Nje mtsindo. Satangire. Waitangire mtsindo. Unozitangirei. Waitangire. Ndakutange ndinane muozo. Imfana uchamwa ndipe mari yangu. Mari yako andotenga sube. Kumaya napa ikodzera ka 500 tengeka nini. Andasiya 500. Basiya ku. Ndakuendesa ka 500 tutenga kaimisi. Ndisa kaenda hanzi namati imwe yapera. Hanzi namkuma chimbomira imbotaura nyaya. Ana mutaura izvozvo. Nai. Ana mutaura. Chimbotaura. Yaipere. Hanzi murewa sewarowa. Chai warowerwe. Hanzi murewa sewarowa. Arorani. Murewa yatopa kudhara Arorani. Ndona nekampana karoka na festi ndamai vangu. Sorry. Murewa. Orama. Bana wane ngozi yakaipa. Bana ma ghost rider uchasangana nawo siku. Aiwa kana mangu ndo. Uchangosangana na muriwa. Yamanyangano uchakana. Rekeni uchangoshaya kudzikubva ni. Aiwa kana mangu ndo ati sorry ndaruwa. Ane ngozi ane zvichezvike. Anoziya. Achanza jamba. Taura na muriwa. Asikana momzi yako yanakirwa tapa. Momzi yangu ndatana. Hawaii Spotify. Akubati beta vatoona zvavo vakuchurusika vangosikomira Nasi kune makuru. Nasi kunotonaya because muri waro. Wala kwebure wanga Aiwa, it's boxing day. Kupi? akasina kubata Anobata baba. Anakato Abatike kai. akaita akabata Inangwa skin tight ngumongo. Abatike zomanya. Inangwa ngari skin tight. Nera ba skin tight kai. Inakari shava seku kana bodole bia koti ya mboruwana. Ndenda naro. Awautoita zveti. Chitaka zvataite wirirana ona wakusunga kuva. Aura konti. Saka yo wakarowa unotenga doro. Yepo ndo zatinoita ndo game venture yedu. Ndiyatinoita. Tazimisana totengerana. Atitukane totengerana. Mrewa Jondo ari pana wangu Iraki. saka yokona kuti chido Yo inonzi bed lake asipesera akipare gudu lake nebed. Tazamuzatamuzukarowa nechikura ukore. Aiwa, naiti ndimombobvunza chigure chirapa. Warowa nechigura uchemari unoziziva. akarwari Inda kukwanisa wani. Wani kampana kafupi kashoti wani kamutsi kamseni. Chomwera kuti. Chomwera ari kuti. Chomwera kumadzi kwamu. Ini chomwera nkunguza mwana wa Garimoto. Mwana wa Garimoto. Mwana wa Garimoto ndiani? Mwana wa Garimoto nchiani. Mwana wa Garimoto nchiani. Nchiani mwana wa Garimoto. Nchiani. Iyo. Ndakarara mumadzi 5 days. Ndinara mumadzi. Ndinamboendesa mudhara Jonjo. Asati afa. 5 days. Wakwana. Nditauti ina ndakuita inoita fana yo kujoina gure ka. Indoita utsinye ndakanonzi ndiri kumetesa iwe murewa. Ndokurwa zvokuti auzoda undiona futi kana ndifamba apa. Audi undiona. Ndifamba apa. Audi undiona. Ndakumetesa inini. Apa nimetesa. Apa ndakumetesa. Ndakuguma ndikusene nditatuka isene. Ndobva patete. Tete kupi. Sawa kwakaberekerwa mai vangu. Vangu ndio Tete. Unonzi kwa makunga. Marunga chiyo. Ngatifunze marunga njiani nini? Ngatifunze marunga njiani? Jiva. Jiva. Yaonoda kurwa nerekeni pawaye magetsi apa. Ichida so kuti ichienda. Mfungoti ngaive nerekeni ya. Mutadza kundibata inini mupandichinzi ndakarara. Abu yako ndo wabva. Iyo bare uri pakutete baba vako here kana kuti abu yako. Baba wangu.
ndo baba tete. Baba vavo. Ndo baba tete. Ini ndo kavunza mamachuru kwa Ndi Maria. Amwa kuno kwanonzi Shamiso but kana ari kutita nonzi Maria. Yo wakafa unonzi Mariana wakafa. Right. Ronald, munza Ronald ndidziko anonzi Ronald. Rice. Nosini mi rice. Tone kwa rice kandaro. Kandaro nonzi. Kuteti. Watona manu chitu wangu tudiku kandinete. Ndoto wanokutumira. Apa manu. Ando katumira kana usota. Ambenga chichira bula bula udara. Chanda tomo I want this and you andra kon ne 5 rand yangu ndinga. Ngado mobidira msika ndiro mai. Wanondwa bochenzi kurwa ukumira bochenzi kurwa rateni 5 rand. ya ndibamboko wakufana Dambo tura hasi hawasi kupfurire kwa chimoko chakona icho chenda. Auchiri kubana. Chino cha rent. Sapesana naye meze. Raskile bizize. Zirize kumdaro koma pinda rini. Dani tu simpana aro no. Uyaro na. Aro atoko mkosi. Tokwe mukosi. Chuma gara bombo imbaka gara basa imbaka. Aiwa uko gara butise kutora diski. Gara bana. Gara bana. Koma gara bere. Amre wakan. Aiwa gara gara toke mukosi. Raskile ndebras. Muribo. Arisemerani. Sesa. Aro toke mukosi. Ngati mbozo atoke mkosi. Aiwa no violence man. Just love and Christmas. Aiwa atoro abari right before Christmas. Chumo tulela kakafisa. Christmas talk. Masano Mayarunyiko. Ai baipo yo ando atiza. Dara oneka. Dongo sangano mumu areas. Baba bana seginda. Ichitoita because yakutopera but Unafana kuimba something. Titangira pana toke mkosi. Arigani kupe chinyuani. Ayo tangira ipaboso chipaka nyowani. Toke mkosi. Ama weka ndorwazwa moyo wangu tapindwa nenjoti ndona matapa chill spot na same Chris levels na Phantom jaja tumira ngirozi ja bless no kiss toss it one pure niceness skittery down rascal like the rascal dream kanyuani kanonzi mwari mukandipa mukana zvandomwana nokubata ndiko kutsikana ziso rangu risachiva patosimbisana rikachiva medzisiro kuzofungirana like ei waiona here mari yagerman ini zvangu zvenge zvakadzara kuitira gomba moyo nepfungwa dzakadhakwa I want more hazvife zvakakwana asaka nchamutendare nikojaja moyo wangu umbokutsika chingava chip chanda one saka nchamutendare zvikiribidi hezvo Saka iri paridhimipi gara pasi. Chao iri dhimipi. 2017 collection, Miriam collection. It's coming out. Asada bubu. It's available. It's available. It's going to be available on the internet, I think from next week. Then we must treat anytime. Mugwiswa nani by internet. Mablangu. Gagango niseke. Almozaza tungoita mudara. Ghetto Crown. Zvakunetsa kavamwanya havachadi ndise music zavo. We never said anything. You never said anything. We never complained. Chingovaisire The world message the guy shike kuvanhu. Koma managers enyu ndo ari kuzviita ka. Aiwa Ghetto Crown ngaipishe. Tikazopinda mitefika tudake birthday ke 40 birthday. Uyu akasvika 40 years kaona ke 40 years ka happy birthday. Munoko kaisa ka ngwesa kari ka freestyle. Akasvika 40 years anonzi Junior D. Junior D. So okay. I just want to say happy birthday to you, my elder Junior D. Yes, I am. And I wish you plenty
plenty more of years to come. I just wanna say happy birthday to my elder, Junior D. Plenty more years to come, but this year you're celebrating 40. So, Kirby feeling me. Yeah, man. Musa Shaikum dance kana muri me. Yeah, man. Big up on yourself. Yes.